soko panguva ine rangarirwa VP Constantino Chiwenga pamuri kuona kuti chaos as it is erupting in the ruling party ZANU-PF, people have chosen kuti aiwa isinongonanga zvedu kuna general. He is a quiet soldier. Ari kuonekwa kunzi he is fighting his battles. Kunyangwe vamwe vari kuya vachitukana public displays. Vamwe takuona vakuya vachichenura VP Constantino Chiwenga pamasame rallies iwo usarapida mashoko ari kubuda panguva ino. Vanhu vachiti since there is no opposition nyika yeZimbabwe hatichaioni. Akusapota VP Constantino Chiwenga ndokutongoita noda kuti ndiye ane vision iri nani. Don't forget to subscribe or like or turn the bell icon. Enda paendo Facebook tona mwanaposta kudanyora achiti Chiwenga is potential to become Zimbabwe's most famous general, not as educated, but it's hard to ignore how he rose through the army ranks to be the top soldier. It's cowardice not to mention that he missed much of his school time during his youthful ages because he wanted to liberate his country at a very tender age. It must ring in every Zimbabwean's mind that Mugabe's ouster was oiled and fueled by Chiwenga. In what seems to be very calculated moves, Chiwenga, as the top soldier, led the coup against Mugabe, but he was not greedy to take over the first citizen office. If Chiwenga manages to take over power from ED and hand it over after his tenure, he will be forever remembered. Since there is no opposition, Soko can be out savior. Good morning. Ndo mashukuru mudanyo kwa panguva ine atiri kuona kuti Lloyd anoya panguva ine achiuya achipraisa VP Constantino Chiwenga achiti aiwa general mukaona is the one who led the coup. But haana kumboya achiti aiwa aripo hungry achiti ndini ndaleader the coup and Mugabe akauya kamuappoint akati iwe ndori kufanira kuzosara chitungamira nyika, but akati no, the vice president yafanira kupinda. But panguva ino kuri kuonekwa zvigananda zvakurasa the very person ari kuti vacelebrate, the very person akaita kuti vange vane mariches avainawo muri Zimbabwe panguva ino. People they are decided kuti aiwa kuna general kunenge kutori nani, kunenge kune uchi. Mbudze mafunguro enyu muri kudi pamusoro pemadevelopments awa. Brai comment section medu dzafunguro enyu. Subscribe or like, don't turn on the bell icon.